mukomana ndiri kuzvidemba ini handina kunge ndakaziva kuti ndo maperero azvichazoita. Apa hapana chinhu chinorwadza sekuudzwa zuva raunonzi ndiro zuva rekufa kwako. Ini ndiri kutozviziva ende ndakatoudzwa kuti ndinofanira kuzvitengera sutu yewhite, bhutsu dzewhite. Zvose zvandichazovigwa ndakapfeka zvinofanira kuti zvinge zvichizova zviri zvewhite. Handizivi kuti hama dzangu dzichati kudii. Mind you, ndachinjawo macolors nekuti ndinotya kuti vamwe vanhu vanokwanisa kuzoti ko ndinhingika uya akasiya ataura asati afa, saka he was a ritualist. Mukomana ndakanzi ndinofanira kunotinta vhudzi rangu, kutinta nendebvu kuti ndinge ndichizovigwa ndiri muall white. Hameno kuti kwandiri kuenda ikoko ndichanonzi kudii nemusiki nekuda kwezvitadzo zvangu, asi kana kuri kunzi kunewo dare rekuti unogara pasi wobva wataura nyaya yako, ini kuna Mwari ndinoda kunorondedzera sezvizvi. Ndainge ndichizvishandira zvakanaka. Idzi dzekuda kupinda mumabhizinesi idzi dzinogumisidzira dzazokukonzeresa kuti unge uchizoromba. Ndaishanda paya, ndakange ndichishanda hangu semupurisa. Tainge takamaunta imwe roadblock nerimwe ramazuva, ndokubva tabata umwe mupfana uyu ainge achiita zvomushika akange ari umwe wevaya wekuti aiti kana ukamumisa ukamuudza kuti chibvisawo something mupfana udareke, aingogara achingochema. Saka zuva iroro ndakamuudza kuti ndainge ndiine kwandainge ndichida kuenda, aitofanira kutoti anga achitondikwidza mahara. Takange tiri vaviri mushure mekunge aburutsa mamwe mapassengers ake. Ndopandakazotarisa ndikaona kuti akange aine mari yaainge ainayo. Mari iyi ainge akaipfekedzera, yainge yakapfekedzerwa mari iyoyo muzasi mesteering wheel. Ndakabva ndatarisa ndikabva ndazvomora mari iyoyo. Akatya kundibata because ainge abva mukuchema achiti zuva rose ainge asina kana mari yaainge amboshandira ine musoro. Mari yose yainge yaperera muzvikwereti uye zvekare nekutorerwa mari nemamwe maoffices nekungodira fuel. Ndaverenga mari ndakaona kuti nomotikari ainge aine mari yaidarika iyo $700. Akabva ati no officer, mari iyi haisi mari yangu. Ndikati imari yani? Akabva ati kwandiri imari yemurungu wangu. Ndikati unonyepa. Ndakabva ndamuti fonera murungu wako umudze izvezvi kuti uri kuuya kuzosiya $700. Akatsika atongotsika ndikabva ndaziva kuti yakange iri mari yake. Akabva anditi officer, kunyange ndikada kukuudzai hamubofi makazvinzwisisa. Ndakabva ndati unomboita madhiri ei? Akanditi ndinoita madhiri ekutenga gold ndichitengesa. Ndikabva ndati zvautoita izvozvo hazvisi pamutemo, ndava kutokutorera mari. Haana kana kumboita dambudziko nazvo, akatongogamuchira. Ndokubva ndatongotora mari iyoyo, takaenderera mberi nerwendo rwedu. Akabva ati asi officer, mukadya mari iyoyo munenge makashinga. Ndo matauriro awo aakaita. Ndikati kushinga chiko, ndoda kutoishandisa izvezvi. Misa motikari tainge tava kudarika pane mamwe mashops pashopping center. Akati amisa motikari ndokubva ndamutorera makini. Ndikati ndoda kutombonotengera mhuri yangu zvinonaka nekamari kako. Ndakange ndisingadi kushandisa mari yose, ndaingoda kungoshandisa kana $50. Ndakapinda mushopu mukoma. Ndapinda mushopu, mari ndaiziva kuti ndainge ndiinayo muhomwe. Pandakasvika patil ndakashamisika kuti kana chikwama changu ndakange ndisingachazivi kwachainge chiri, uye zvekare nemari ndainge ndisingachaioni yandainge ndatorera mupfana iyeye. Ndakadzokera mumotikari ndikati mupfana uyu anogona kunge atondisecha mari pano. Ndadzokera mumotikari ndainge ndakatobhoyekana zvekudaro ndichitoti uyu ndava kutoenda naye kucamp. Akabva ati kwandiri officer, musandisunga. Ndikati nei? Nekuda kwekuti wandivhara mari yangu, wandibira mari, because pandakanopinda mumotikari ndakabva ndaona kuti chikwama changu chainge chiri pasiti repapasenja randainge ndakagarira. Ndikabva ndamubvunza kuti wanditorera sei mari yangu. Akabva anditi officer, musati mandisunga, mirai zvenyu ndinge ndichikuudzai. Akabva andiudza kuti iye ainge aine kabhodhoro kaainge ainako mumotikari. Akabudisa kabhodhoro ikako kakange kaine kanyanga, kainge kaine
kanyanga mukati, asi mainge muine mafuta mukabhodhoro ikako. Akatanga kutitsanangurira kuti paainge ari mukorokoza kune kwavakazoenda nesindiketi yake, vakabva vachizonotora mishonga. Vaenda kunotora mishonga kudaro, iye anoti ndiye akabuda muvamwe akabudirira, akaona kuti zvekuramba achiita zvechikorokoza hazvibhadhari. Akatanga kutoshandisa vamwe vakomana avo vaainge akaenda navo kunorombera mishonga iyoyo. Saka akabva anditi ainge aine mushonga iyo yaakange achishandisa kuita lake mubhizinesi, asi mari yake akange asingatendedzwe kuti ange achingoita madiro paanenge achinzwa kuda kuburitsa mari, obva aburitsa imari yekuti inotofamba nemhiko. Ndokusaka apo pandainge ndamuudza kuti ndinoda mari, ainge akatadza kundipa mari nekuti zvinoenderana nekuti mhiko dzacho panguva iyoyo dzinenge dzichiti kudii. Handina kuda kuzvibhilivha. Akabva ati kwandiri, ofisa, kunyange mukati imimi hamudi kuzvibhilivha, but mambozvibvunzawo here kuti chikwama chenyu ndachitora nguvai, uye zvikari zvivindi zvacho ndingazozviwana kupi zvivindi zvekuti ininiwo ndinganzi ndingada kubira ofisa mari? Mungasandisunga here mukanondirovesa nevamwe venyu mandiendesa kupolice station? Hakuna muZimbabwe angamboita zvivindi zvakadaro. Ndakabva ndati dhuu kufunga ndikati asi chokwadi mfana uyu haangambofi akandisecha, inini ndikatadza kuzvinzwa. Saka ndakabva ndachizoti ndasvika pamba kudaro ndakangoti handichazokuona mufana. Ndakabva ndachizotora mari iyaya ndikatora zvekare nemafone numbers ake. Usiku ihwohwo ndakangorara ndichingofunga nezvazvo ndichiti asi mufana uyu sei iye ari kuti akaromba, sei ndangomutorera 700 but asina kumboratidza kurwadziwa nemari iyoyo. Saka ndakangoramba ndichingofunga nezvazvo until one day ndazomuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achizoendawo neni kun'anga yake. Takabva tachizoenda tose, taenda kun'anga kudaro mukomanashi, ndipo apo pandakabva ndachizonoromba. Mukunoromba kwandakaita ndakangobvunzwawo nen'anga yacho kuti unoda chii pari zvino, ndezvipi zvauri kuda? Ndakabva ndataura kuti ndainge ndichida kuti n'anga iyoyo inge ichindipa mushonga wekuti ndikasike ndazoitawo mari. Saka takabva tawirirana kuti ndo zvakange zviripo. Handina zvakawanda zvandakambonzi ndinge ndichiita kunze kwekuti ndaifanira kunokumbira munyarikani, in which pakati pevabereki vemudzimai wangu ndaifanira kutsvaka umwe chete uyo wandakange ndichazokumbira mari. Saka ndakabva ndachizoenda kuna vatezvara vangu. Vakashamisika pandakati baba ndinokumbirawo mari. Vakandibvunza kuti mari yandainge ndichida yainge iri mari. Ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndichida mari yainge ichikwana iyo kuita kana $15. Havana kumboita dambudziko nazvo, vakabva vati zvakanaka. Saka ndakabva ndachizotora mari iya ndikabva ndaenda nayo kumba kwen'anga ndikanosiya $15 ikagadzirwa. Handina kunge ndakabudirwawo pachena nen'anga yacho kuti mari iyi yauri kuuya nayo, munhu uyo anenge akupa mari ndiyo inenge yatova sacrifice yako. Saka ndasiya mari kudaro. After mazuva mashoma anokwana iwo kwaita 6 ndakabva ndachizoona phone call ichipinda kubva kun'anga. Ndikabva ndati kwakamira sei? Handisati ndawana mari yangu 1. Ndainge ndava kutofunga kutoti munhu ndinge ndichitomupinza fee, because ndainge ndava kutoda kuti ange achindipa kamari kangu back, kunyange kakange kari kamari kainge kari kashoma ikako, but ndainge ndichida kuti ange achindipa mari yangu back. Saka akabva ati kwandiri, aiwa imimi musati mati ndakakubirai mari, ndine zvandikuda kukuudzai. Ndikati ndiudzei. Akabva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka kunogadzirwa makofini. Ndakaseka ndikati iwe mudhara unombozviziva kuti ndiri mupurisa. Okay, uruda kuti nditsvake kunogadzirwa makofini ndoita sei? Akabva anditi panofanira kuti pange pachizorongewa kofini iri rinofanira rakakura zvekuti vatezvara vako vakakupa mari, iwe ndiwe unoziva kuti bhodhi yavo yakakura sei, ndiwe uchaziva mameasurements auchanopa ikoko.
nekuti kofini iroro ndo rinofanira kuti ringe richizoshandiswa pakuvigwa kwavo. Mukoma ndakangoti ndokutoshamisika. Ndati kudaro ndakangoona nyoka yakangofamba kumberi kwangu ikatanga kurutsa mari. Nyoka iyi mukoma yakarutsa 10 US ikarutsa ne50 cent ndokubva yanyangarika. Ndakati ndava kuda kunogamuchira mari iyoyo ndopandakanzwa kuti ndainge ndava nemazimari muhomwe mangu zvekuti pandakada kuti ndinge ndichikotama kunonhonga mari kana kutokotama kwacho ndakatadza because mari yainge yakaita kuzara muhomwe dzangu. Apa ndainge ndakatofuka uniform yekubasa. Ndakabva ndatarisa ndikabva ndaona kuti ndainge ndiine mari. Ndakabva ndamhanya ndikadzokera kumba. Ndadzokera kumba ndakanozvivharira mubathroom ndikaudza mukadzi kuti ndainzwa umwe mudumbu usingaiti. Saka ndirimo mubathroom kudaro mukoma ndaiti ndikabvisa kana $100 ndobva ndanobata muhomwe ndoona kuti munenge mava kana ne700 800. Mari yandakaverenga ipapo yaidarika $10,000. Mari yaingoramba ichingobuda mumapockets ehomwe dzangu. Saka ndakabva ndatora mari ndikaisa muchipepa bag ndokubva ndanoikanda mune rimwe zibhokisi iro rainge riine tambo dzangu dzakangosiyana siyana nekuti tainge tichangobvawo mukuisisa sola pamba nemudzimai. Saka zvimwe zvinhu zvakangosara ndainge ndakangozviunganidza ndikazviisa mune rimwe bhokisi. Zvadaro mukoma ndakabva ndachizoti mangwana acho ndichida kuona kuti mari ndainge ndichazoiwana zvekare here. Mari ndakaona kuti yainge irimo zvechokwadi. Mari yainge yakatiti yakazara irimo, yakange yakatiti yakazara, yakange irimo muzibhokisi imomo, yainge yatowedzera ne$5,000. Ndakabva ndamhanya zvezuva iroro handina kutoenda kubasa. Ndakamhanya ndokubva ndaenda kumba kwasekuru ndikati sekuru ndoshura riri kumba kwangu, kana mari iyoyo ndatya kuibata. Vakaseka vakangoti vakati kwandiri waifungidzira kuti inini ndiri mbavha iri kuda kukubiraka, wazozvionera wega pamunhu sefodya. Vakatotanga kutozvirumbidza ivo nevadzimu vavo. Ndainge ndichingonziwombera chizukuru ndichingowombera. Vakabva vanditi nekuti ndainge ndatodzoka kumatare kwavo ndichivazivisa ndichidzoka kumba ndainge ndichazosangana nemari yakawanda. Pamari iyoyo ndaifanira kuti ndige ndichitsvaka munhu wandaizotenga chinhu kubva kwaari. Ndatenga ndobva ndatengesa chinhu ichocho ndobva ndachizovapa mari. Vakanditi pamari yauchawana unofanira kuti unge uchizondipa hafu yacho. Zvadaro mukomanache ndakabva ndadzoka kumba ndichinopinda mumba. Mukadzi wangu akange ari panze zvake achitamba nevana. Paya ndapinda mumba ndokubva ndatora mari ndikanoti mutoileti zvekare ndichinyepedzera sekunge munhu ainge achinzwa mudumbu. Ndirimo mutoileti kudaro ndakaverenga mari ndikaona kuti mari yaisvika kuma$48 something thousand US. Saka ndakabva ndakamura yangu hafu ndokubva ndaitora. Kubasa kwakange kuine umwe murume ndichati vakange vari chef vekubasa kwedu vaiva nemotikari yavo ndisingazotauri mhando yemotikari. Ndakaenda kwavari neofa. Vainge vakandiudza kuti vainge vachida kutenga imwe motikari, vaida kutengesa motikari. Ndikati inini chef Toyota yenyu ndiri kuida, ndichangoti yainge iri Toyota. Vakabva vaseka vakati ungaiwana kupikowo mari ekutenga motikari nhaiwe? Ndakati kwavari mari ndinayo. Vakati wava kuita madhiri? Ndikati kana mari ndinayo. Saka vakabva vati zvauri kuti mari uinayo unoziva price yangu? Ndakabva ndati ndinayo mari asi ndinokwanisa kuzobhadhara ndikauya kumba namakanika. Vakaseka vakati iwewe unopenga, mari yakawanda kudaro unoiwana kupi? Ndakazoti ndasvika kumba kwavo ndiina makanika wangu ndobva vakatanga kutoona kutoti ndainge ndichitorevesa. Ndakaburitsa chikwama chakange chiine mari, ndaiva nechimwe chicrossbag chandainge ndakatotenga. Makanika ndamuti chimbobuda panze, takaronga madhiri edu ndokubva tatengeserana motikari. Ndatenga motikari kudaro mukoma handina kuenda nayo kumba. Motikari iyi ndakabva ndaenda ndikanoichengetesa somewhere else ndichiri kutsvaka kwandainge ndichikwanisa kunoitengesa. Ndakabva ndachizoenda kune imwe dealership ndikasvika nemotikari ndikati mapepa ndiwawa ndikuda kutengesa motikari because ndawirwa nedambudziko. Vakomana ivavo
vakomana ivavo vakazoti vandipa mari, ndokubva ndatora mari ndikabva ndachizoenda kwasekuru ndikanova sekuru mari yavo. Ipapo handina kunge kunyatsokufungisisa semafungiro andinoziva ndichiita. Dai ndakadzamisa pfungwa ndikadai ndakaramba pachiri padhuze kuti sei munhu iye ati tsvaka munhu waunotenga chinhu kubva kwaari uenda unotengesa uzondipa mari, meaning kuti iye ainge achida mari inenge iri clean. Okay, mukomanashi ndakazoti ndatanga kushandisa yangu mari, ndakabva ndachizonotenga kofi ndikatoribhadhara nechekare nekumochwari kwandaiziva kuti vatizvara vangu ndokwavainge vachazochengetwa tisati tazovaradzika. Vakazorwara mukoma, varwara ndakabva ndachizonovatora ini ndichiita sekunge ndine rudo, ndichiti ndinoda kuenda navo kuzvipatara chaizvo zvinodhura zvemuHarare. Zvechokwadi ndakafamba navo ndichishandisa mari iya yainge yakarutsiwa nenyoka, mudzimai asingazivi kuti mari iri kubva kupi. Saka vakazosvika pakuzoshayika vari pamba pangu, ndokubva vachizovigwa, asi takavaendesa kumochwari yainge iri mochwari yangu. Kana kofini ratakazobva naro kumochwari, ko vanhu kana vari pakuchema vanozombofunga zvakawanda here? Vanenge vasina zvakawanda zvavanenge vachimbofunga, vanenge vachingoti as long as tawanawo mubatsiri anogona kutibatsira. Saka mukoma vakazoti mushure mekunge vashayika, ndipo apo patakazotanga kunyatsokubata mari yakawanda chaizvo. Mudzimai wanguwo paakatanga kungoona utava kuita mari ainge ongobvunzawo kuti naimi mari yose iyi muri kuiwana kupi? Ko mari iyi iri kumbobva kupi? Vakadzi kana patova nemari vanenge vava kutotarisa kaupenyu hwemangwana. Ndokubva tatobuda munharaunda matakange tichigara tikabva taenda zvedu tikatanga kugara somewhere else. Ndini zvangu mukoma, ndini zvangu ndakange ndava kutonyatsokurarama upenyu hwakatonaka inini nemhuri yangu. Saka ndakabva ndati dhuu kufunga, ndikabva ndati asi pano chandinoda kuita ndechipi? Inini ndiri kuda kuti ndinge ndichinzi ndaitawo bhizinesi. Saka ndakabva ndapinda mumabhizinesi awa etransport, sezvo rakange riri iro bhizinesi randainge ndakataura kuti iri ndiro bhizinesi randinoda kuti ndinge ndichizoita. Saka ndakabva ndachizonzi nditenge makombi. Ndakatenga makombi kusvika makombi awa ava 8 zvichizondiunzawo pano muri yeZimbabwe. Mabusinesses andakatanga ndine bhizinesi remakombi, mamwewo kungodaro semunhuwo ndinofanira kuti ndige ndichizoitawo mabhindauko akasiyana-siyana, asi rangu iro randinotemba naro, bhizinesi randinotemba naro ibhizinesi rekuti ndinofanira kungofokasa patransport chete. Kufamba kunoita makombi angu, vanhu vachikwira mumakombi angu vane zvipo zvavo zvavanosiya. Havasi vose vaya vanenge vaine vadzimu vasina kusimba, vanenge vakarara, kana kuti munhu anenge ari mukristu asi asisiri siriyasi nekunamata akapinda mukombi mangu anogona kutongotorerwa chipo chake nezvinhu zvangu. Zvinhu izvi zvazosvika pakuwanda zvekuti kana iniwo wacho handichazivi zvokuita nazvo, ndokusaka ndauyawo pano. Saka zviri kundiudza kuti izvo zvinoda kuti ndinge ndichizvipa sacrifice. Manje pandakange ndazvibvumidza kuti okay, pari zvino tichauraya nhengi, zvakabva zvati kwandiri munhu uyo wandainge ndakazviudza kuti ndiye wandinoda kuti ange achizourawa, hazvipokani nazvo, asi zviri kuda vanhu vaviri, nekuti munhu 1 zviri kuti ropa racho rinozoita shoma. Saka zvakange zvati kwandiri, ukatipa vanhu vaviri, watipa zvako vanhu vaviri, tombogara tombokanganwawo. Apa zvichiti kukanganwa zvinenge zvichireva izvo kuti after 3 years panofanira kuti pange pachizodonha vamwe vanhu. Saka ndakabva ndati izvi handichazvikwanisi, zvinhu izvi zvatopanduka. Kwava kubva ndachizodzokera kun'anga. Ndadzokera kun'anga handizivi kuti takapokana papi. Sekuru vakatongotanga kungondipopotera, iniwo ndisina kana kumbogara ndakazvitarisira, vakatotanga kutondituka vachindipopotera, ndokubva vati watotadza
kundiremekedza, watadza kuremekedza zvinhu zvangu. Saka chibva pano pamba pangu, chienda unodhila nezvinhu zvako. Ndakapererwa mhuri yeZimbabwe ndikashaya kuziva kuti ndoita sei. Ndakangoramba ndakangonyarara ndichiti zvimwe kuda vachandinzwira tsitsi, asi vakati kwandiri, ini handina chandichakwanisa kukubatsira nacho nekuti iwe watadza kurespekta zvinhu zvangu. Saka mukomana pari zvino handina munhu wandinogona kuti ndinge ndichichema naye. Ndatongouyawo kwamuri imi munge muchindisvitsirawo nyaya yangu kuvana veZimbabwe. Mota dzakazara dzakati tititi kuzara pamba, asi ndinoti kana ndava kuda kubuda dzimwe nguva ndinogona kungobuda so mukadzi asina kutozviona kuti ndabuda, ndobva ndamufonera ozondibvunza kuti ko mabuda nei, then ndobva ndachizomunyepera kuti ndauya ndikatorwa neshamwari yangu, handichatombochivi upfumi hwose uhwu hwandiinahwo, nekuda kwekuti ndinozviziva kuti maGLA Mercedes Benz au akazara mugaraji, motikari idzi they all do not mean anything. Kana ndikasachekeresa hama dziri kudiwa, ndinotofanira kutoti ndinge ndichitofa. Ende chinondirwadza ndechekuti date racho ndakatoripiwa nechekare. Apa ndakanzi ndinge ndichigara ndatenga kubva kucoffin, hanzi ipunishment sezvandakangoitirawo kuna vatezvara vangu, neniwo ndinofanira kuti ndinge ndichizviitira, zvichireva kuti pandichafa zvipfeko zvangu ndinofanira kutongogara ndatongoudza vanhu kuti ini kana ndafa, kana ndiine tint mumusoro, ndinofanira kuti ndinge ndichitongovigwa. Kana iri tinti yebrown ndinotongotengerwa sutu, bhutsu, masokisi zvose. Ndinozviziva kuti zvakadaro hazvisi zvinhu zvekuti vanhu vangatadza kuzoziva kuti hama yedu iyi yainge yakaromba, nekuti hakuna request yakadaro. Asi ndangouyawo pano ndichida kungonzwawo kubva kune vedare renyu kuti nyaya yangu muri yeZimbabwe munoionawo sei. Ndinodawo mazano, kana painewo akambopindawo akafambawo murodhi inorwadza kudai so, ndibetsereiwo nemazano, mundionesa. Kunyange mukandituka mukanditi kuromba kwandakaita ndokusaka ndakazopandukirwa nezvinhu izvi, uye zvikare zvinofanira kuti zvinge zvichizondiuraya. Kufa tose tichazongofa, handisi kuganza kana kudada, but inzira yedu yose. But ndanga ndisiri kuda kuti ndinge ndichinzi ndaenda nenzira yakadai, ndanga ndiri kudawo kuenda nenzira iri dignified, nekuti zvinhu zvacho pazvakataura zvakati iwe ndiwe uchazoudza vamwe vapenyu vanenge vasara mudzinza rekwenyu kuti hatitambwe nesu. Handizive kuti pandakatamba nazvo ndakatamba nazvo papi chaipo pandisiri kunyatsokunzwisisa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu officer avo. Ngatitaurei navo officer mucomment section, zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi we are going to make an example out of you. Ndiwe uchazoudza vamwe kana wafa, hanzi tichapota tichikudzosa uzoudza vamwe kuti isu hatitambwe nesu. Zvakangooma. Tingavapa zano ripi? Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Yowe zvazvakangooma. Hanzi mukomana muri sei? Please post my story makaviko chitupa changu. Borodel. Tinoti pose pandinodarika nemo ndichiuya kuno kukumusha ndinonzwa kutya kudedera. Zvakaitika izvi mukoma, ndakange ndichangopedza kunyora maexams angu O level. Zvinhu pamba zvainge zvakasunga. Vabereki vangu vairarama nekurima maveji nekutengesa. Saka ndakabva ndaona kuti ndikaramba ndakagara pamba, ndinogona kana kuzongomitisiwa. Ndainge ndava kudananawo nezvevakomana nezvimafudza mombe zvemuvillage. Ndakabva ndataura nefriend yangu uyo wandainge ndakadzidza naye, ainge ava kugara muHarare achimirirawo kutsvakirwa basawo nehama yake. Iye ainge asingadi basa rehumemaid, aida basa rekuzoshanda kumaflea market, because hama yake yairarama nemari dzemusana dzavaiita kumaflea markets ikoko.
Saka ndakamuti shamwari, inini kumaflea markets handidi hangu kuuya, chandiri kungoda kungoti dai ndawanawo kana basa kunyange rehomemade. Akati ndinokuwanira. Hapana kumbopera mazuva akabva andifonera akabva ati unogona here kutokwira izvezvi. Ndikati iko zvinozvi kunze kwatosviba uku, because akandifonera kuma 6 p.m. akabva anditi okay, makwana makuseni mukira, because vanhu vacho vari kuda kutobuda, vari kuda kuenda kunze kwenyika, saka vari kuda kusiya vakuona. Ini ndakabva ndataura namama ndikati mama, ndiyo nyaya iripo. Amai vakabva vati okay mwanangu, hapana kana chakamboipa. Ndokubva vatoenda vakanokwereta mari. Mushure mekunge vakwereta mari, amai makuseni ndakabva ndamuka makuseni ndikabata zvimotikari zvinobva kwedu ndokubva ndachizouya kuHarare. Ndasvika muHarare zvechokwadi ndakauya ndikazotorwa nadhiraivha. Ndatorwa nadhiraivha kudaro ndakabva ndachizoendeswa pamba ipapo. Pamba apa makange muri muBorodale. Ndasvika pamba pakazvinakira zvapo. Saka ndakabva ndachizonzi vainge vaona kuti kushanda ndinogona kushanda, ende ndairatidza kuti ndainge ndiri munhu asingateti kushanda. Vakabva vati vainge vachazondisiya namainini, munin'ina wemukadzi uyo akange aripo. Akange ari munhu aiva neattitude, asi inini chandainge ndafambira ndini ndakange ndichichiziva zveattitude yake, ndainge ndisina hangu kana basa nazvo. Chandainge ndafambira rakange riri basa rangu randainge ndichida kuti ndinge ndichizongoita. Mukoma ndakatanga kurova basa rangu paya. Ndichitongorova basa rangu ivo vakange vasipo. Ndingangoti kuzochinja kwezvinhu, zvinhu zvakazochinja mushure mekunge vazodzoka vachibva kunyika kwavainge vaenda. Vadzoka kudaro amainini vaya vakabva vaenda, asi ndaigara ndichingonzwa mazizi achichema usiku. Mazizi awa kuchema kwawo aingotaimira kana wamuka paya, zvimwe kuda uchida kunorasa mvura obva watonzwa mazizi achichema zvinotyisa, aita sekunge anenge achiparapara windo. So ndaiti ndikaudza mainini vaingoridza tsamwa, vaibva varidza tsamwa vobva vati eheka zvivaroi zvekumba kwenyu zvauya kuzokutsvaka. Vobva vati vobva vaseka zvavo, vobva vapfeka maearphone vobva varara. Saka munhu anenge achikuitira mamuntu hauna zvaunokwanisa kudhiskasa naye. Varidzi vepamba pavakauya ndakafara, ndikati chimainini ichi at least chava kudzokera kumba kwavo. Vadzokera ndakange ndava kurara ndiri ndega. Saka mutemo wepamba wandakazopiwa wainge wakaoma. Every day kana hwava usiku, chaiti kana dzichingoti 7 p.m. alarm yaitorira, ende vaitomeka sure kuti every day nyange mukabuda maenda kuchechi, nyange kwamaenda every day munodzoka pamba 7. Kana dzati 7 o'clock alarm yarira, vaibva vabuda mumabedrooms avo vakapfeka mazidrezi aya anopfekewa nemamuslim. Saka vaiti kana vabuda vakapfeka madrezi aya anopfekwa nemamuslim, then vaibva vachizonditi neniwo ndinge ndichipfekawo zidrezi iroro, tobva tabuda tose tiri panze. Taingonomira panze, taisanamata sezvinoita machawa, asi taingonomira panze. Saka taimira pavheranda. Takamira pavheranda kudaro taibva tanzi tinge tichiburuka takaita mudungwe, ivo bhosi vari kumberi vachiteverwa namadam bosi nevana vavo zvekare, inini ndiri kumashure. Saka ndaizongobatiswa imwe hari iyi mukati mayo yainge isina kana chinhu, but ndainzwa kuti maoko angu anenge achidziya kuita kupisa chaiko. Ndaisiyiwa panze, ivo vaingopinda mba kana kweless than a minute vovhara door, vobva vandisiya ndakangomira ndakatarisa kugedhi. Vobva vachizovhura door, vobva vati chigadzika zvako hari pasi. Ndaigadzika hari mukoma, vaibva vabuda zvekare vakaita queue yavo iyoyo, vobva vatambidzana hari. Vaipwanya hari iyoyo every day, vainotenga imwe hari nyowani vopwanya hari iyoyo. Mangwana makuseni pandaizomuka ndaizowana kuti panenge pasina kana chinhu panzvimbo apo pavanenge vapwanyira hari.
ndakazongoti rimwe zuva ndapiwa mari yangu mukoma ne2 bonus, ndakabva ndati ini pano handichagari pano, kunyange zvikanzi zvaita sei sarai nemba yenyu. Ndokubva ndadzoka zvangu kumba. Pandakadzoka kumba kana mama vakashamisika, mwana achitongosvika pamba vakanditi ko zvaita sei. Ndakangoramba ndiri zi ndakanyarara mukoma. Ndakati unogotaura uchiti kudii pakadai so. Ndakatongonyarara zvangu, handina kana chandakambotaura ini. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava pakaipa zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndaipwanyiswa hari, sei hari iyoyo yainge ichipisa mukati mayo. Kana muine zvamakambosangana nawo nazvo mukurarama, mukushanda, please come to my inbox and then you share with us your own side of the story. Vadiwa vateereri, ndo messages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.